Right, zvatanga muri yeZimbabwe tiri kuona nyaya panapa iri kuitika. I think vamwe vari kudaidzira kuti this is the return of general. Ndo mashoko aripo panapa. Tatanga tangoona zvinhu zviri kungotaurika mumastreets. Pari kunzi Mnangagwa's bootlickers relieved that General Chiwenga reported for work today. Extraordinary. Why are they so excited? Perhaps they are very happy that the punch bowl is back. Ndo mashoko ari kutanga kubuda muma streets. Pasina kanguwa ndo patabva tangoona pari kubudiswa mashoko na permanent secretary of information ari kutaura kuti a delegation from the Confederation of India Industry this morning paid a courteous call on Vice President General retired Chiwenga at the new Munumutapa boardroom. The delegation consists of business people drawn from the agro processing, manufacturing of agro equipment, pharmaceuticals and ICT. Ndo nyaya dzirimo muma streets iko zvinezvi. VP Chiwenga vari kunzi aiwa vanga vatori pabasa. Chaita kuti vabudise zvinhu izvozvo vanhu vanga vari kucomplaina kuti tatoone nguva tisiri kuona murume iyeye even kana pa TV chapo achitanyatsotaura sezvaimboitwa kunzi nhasi vaenda kwakati, nhasi vanga vakatungamiriro chakati. Saka vanhu vanga kuita kuti what's going on, chii chiri kunyatsokuitika. Ndo mashoko akanga ari kutenderera zvakanyanya muma street. But iko zvinezvi apa zvava muri yeZimbabwe zvinhu zvacho zvinoita kakuconfuse zvekutoti mutotadza kutonzwisisa kuti chii chaizvo chinenge chichinyatsoitika nevanhu ivava, because unombonzwa kunzi ninganzwai ningadai functionalism chichichi, vamwe vari kubuda tazombobomberwa, vamwe tazodai, vamwe yo anokata amabattles aripo. But vanhu vataura kuti these people vamwe ava vari so desperate kuratidza kuti aiwa this guy aripo zvomukutaura zvese ndezvekunyeba, vada kungoti aiwa takupruvai wrong, aripo wani munhu wamukutaura iye, even though vamwe vari kutaura kuti meeting iyoyo yakaitwa kudhara, vakungobuditsawo zvavo kuti zvidzoke pamedia, but yakatoitwa kudhara. Zvinongotaurwa paZimbabwe hazvipere. But anyway, yanga iri kumbotenderera mazuva adarika aya pachinzi vageneral vanga vari vakahaidha zvavo ameno pavanga vakazvitinya. But iko zvinezvi vabuda vari kuonekera pavanhu ipapapa. Handisi kuzivawo kuti imimi guys nyaya iyi makaitarisawo imimi muri kuionawo sei. Ini ndangondiwe panapa ndingorowa pangu yangu ndima ndasakura ndazunza ndatokuzivisa izvinhu zviripo zviri kunetsekana nevanhu mumastreets iko zvinezvi. Kusazivawo kuti imimi makatarisa nyaya iyi muri kuionawo sei.